Dhumela makulu hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya iri kutenderera investigation yewealth yekwa Wikino Chivhayo iri kunzi an investigation on Chivhayo's wealth started in May 2023 and still ongoing, Zach confirms. Kuda kutinzwa cheko imi mutoti mada kuvheta ndigirikini yaChivhayo. Imimi guys, let's be frank enough here, let's be honest akomana. 33 million muri kuiziya here yakapuwa kuningirikini ye yakapuwa kuzesa vari kuivheta hiyo yacho kana kuti because vaifana kuti why 33 million yabuda pane kuti izvo muda kuvheta munhu ane 33 million asi atomboshandisa kana 3 million yacho asaipedza mota dzese dzari kutengera onzedzi asaipedza mari iyo. Saka kuti tichimbotanga kuteerera izvo so kuti because akambobudisa futi message wanzi chandirwadza nchekuti vanhu vanotanga kumhanya unobvunza maakwa ari kutengeswa mari dai mataura kakuti kuzaki ikoko ndatokutengerayo maakwa mangoti vaChivhayo tokumbirawo kuti mutenge maakwa wayo kuno munokuvaziva vaChivhayo vacho vanoganza ka Chivhayo chataura zvaanoda aiwa asi ichi chiprogram chekunzi vari kuvheta wealth yaningirikini aiwa kuda kungonzwawo vanhu kuti zvingoonekwa kunge ningirikini yavo iri kushanda iri kuita basa. Even kana ndirini chacho handifendekete zvakadaro, handifendeka muongorora ina handimuvheti ndomuvheta zvinhu zviri pachena izvozvo. Munhu wekuti matenda akawanda manyingopuwa zvamunoona zvamunoziva mari yamotoziva zvenyu kuti inobva kupi munotozviziva. Wanga matenga mabhenzi aya iwo uri kungori munhu wonjike zvakuchitengera vanhu iwe unoswera wapo kanaka. Sina kutinzwa izikati ndiende